Nice.
baba andereboshe wana mazwi mashoma ungatende nayo Mwari nebasa gurura bakaita mu upenyu wako tinokutendai Mwari wamasimba ose tinokudza zita renyu mangwana nano tangamire mchinda werugare zoshamisa mazvita baba mangwana nano tauya kuna Mwari vakasika denga nenyika mchinda werugare zoshamisa baba vedu vakatendeka tinokuongai mweya mutsvene nokurumbidzai Mwari wamasimba ose zvataungana pazuva ranhasi Mwari hamutiunganidzire pasina baba tinotenda mwanakomana waMwari nokuongai Mwari wamasimba ose nesimba renyu guru Jehovha. Oh Lord God Almighty, tinorumbidza zita raMwari vapenyu baba taungana baba sevana venyu taungana changamire taurai zvamunoda tanyengetera tanamata muzita raJesu mangwana nano Jehovha mangwana nano mweya mutsvene nokuongai Jehovha tinokurumbidzai mweya mutsvene baba mazvita mwanakomana waMwari zita renyu ngarikudzwe. Your name on high we glorify. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Tauya kuimba ya Mwari yekuwana mata Mwari vakatida tisati tava kuvaziva isu asivo Mwari vakatida tulangotenda Mwari wamasimba ose mangwana nanu tauya muimba yakuna mata mstara Jesu. Amen. Glory be to God. Amen. Sataenda kwa kawanda tunautingoenda pamberi pa Mwari wamasimba ose tingovatenda nekuda kwa baba na mai vedu mfundisi yangu vari pakati pedu nekuti ndi Mwari vakatitira nyasha vakatipa vazodziwa vavo pakati pedu kuti vagare vachitidzidzisa kuti vagare vachitiyeuchidza zvakanaka zvinodiwa naMwari wekudenga. Glory be to God. Tulakuwana matira mangwana nano kuti Mwari avape utano, Mwari avape uchenjeri, Mwari avasimbise pabasa iri muzita raJesu. Tende pamberi pa Mwari. Baba tinokutendai tinopambiri kuzita renyu mangwana nano maita enyu baba imi Jehova mshoko renyu makati munotipa vafundisi vari pamoyo yenyu tinokutendai Mwari wamasimba ose makati pavaranda venyu tinonamata nekutenda mangwana nano Mwari vasimbisei vagonesei Mwari vapei uchenjeri zita renyu rikudzwe panyika ino baba vedu muzita rinoshamisa ramambo Jesu nokutendai nesimba renyu guru tinokutendai mweya mutsvene nokunamatai mangwana nano simbisai varanda venyu Mwari ngavagoneswe nemi baba ngavapiwe utano nemi Jehova. Father, we thank you, we give glory to your name mangwana nano Mwari muri Mwari vanogona nguva dzose vasimbisei Mwari tinotaura durawall of fire every day Lord varopafadzei pakupinda varopafadzei pakubuda baba tinotaura nyasha dzedenga kuvana vamakavapa notaura nyasha dzedenga kuvazukuru vamakavapa Mwari kereke yenyu baba nebasa rose Mwari riri pamberi pose wavo Mwari Jehova ngazviropafadzwe nemi zita renyu baba rikudzwe in the precious blood name of our living God. Baba ndinonamata ndinokutendai ndinokupai mbiri mangwana nano muri Ishe vakatendeka muri Mwari vanogona zuva nezuva tatenda mutsvene takuongai Jehova takusumudzirai in Jesus mighty name I pray. Mazvita Mwari wamasimba ose zita renyu ngarikudzwe mbiri yose kuna Mwari wamasimba ose in the name of our Lord Jesus Christ. Lautipo baba mfundisi mapranga maiki vaende pamberi pa Mwari wamasimba ose chivhura rushando runo. Mangwanani ano baba vedu vari kumusoro kudenga tinoda kukutendai nezuva ranhasi tinokutendai nokutiunganidza baba sokuda kwenyu zita renyu rigokudzwa pakati pedu muzita raJesu Kristu tinozvideredza nokuzvininipisa tichitimi Jehovha munoziva upenyu hwedu munoziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda munoziva patinofanirwa kusvika Mwari mangwanani anorumbidzwai mangwanani anosumudzirwai zvariri zuva rana baba tinokukumbirai kuti vana baba vapiwe uchenjeri
Tinokukumbirai vana baba vagoneswe nemi. Tinokumbira simba rinobva kwamuri Mwari, vasingakwanisa ngavakwaniswe nemi, kuti muri dzitsumutsirwe baba mukati menyika yekwedu nezita raJesu Kristu. Komborerai kuti vana amai vatifarire nokutigamuchira, kuti vana vedu vaitirwe zvakanaka, vaone mucherechedzo wakanaka panana baba. Tinokutendai mangwanani ano Jehovha, zita renyu iguru baba. Munorapa vanorwara, munosunungura vakasungwa, munoitira upenyu zvakanaka nguva dzose. Shoko renyu rinodaro baba, kuti kumbirai chamunoda ndichakuitirai. Mangwanani ano tiri kukumbira uvepo hwenyu panzvimbo ino, tiri kukumbira kutsumutsirwa. Muranda wenyu wamakaisa pakati pedu ngaaramba achigoneswa nemi, ngaaramba achirwirwa nemi, ngaaramba achitsumutsirwa nemi. Tazvidemba mangwanani ano baba, muzita raJesu Kristu. Nyika yekwedu ione chokwadi chedenga, nyika yekwedu isunungurwe. Ndakumbira kwamuri nokutenda muzita raJesu Kristu. Vanorwara vanopona, vakarasika vanodzoka, nokuti Mwari munotida. Tatenda baba mangwanani ano, basa iri nderenyu, kereke indenyu, nazvino munoisesedza baba, isvitsei pamunoda muzita raJesu Kristu. Mazita nokusingaperi. Amen and amen. Glory, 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 glory. Hallelujah. Nokutendai munhu waMwari muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Mangwanani ano toda kutenda Mwari wamasimba ose vatitendera kuuya mimba yekunamata muzita raJesu. Amen. Toda kumbongofara mangwanani anasano zvakangotinakira kuti tingofara naye. It is a Father's Day pazuva ranhasi, tina baba vedu vari pakati pedu. We want to just rejoice sevana vaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Handisi kunyatsoona kufara kwevana vaMwari right? Amen and amen. Amen and amen. Glory be to God. Amen. Tinokufarira Mwari nekuti ndiMwari vanotipa vana baba. Regai titi tinofara kuti ndiMwari vakatipa baba pakati pedu. Amen. Baba vari pakati pedu. Tinongowedzera zvakare kupembera mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Tingotora nzvimbo dzedu nguva duku. Praise and worship gara yenyu pasi. Sorry, we have to tomboita marathon chaiyo zvibude zvakanaka naye muzita raJesu. Hallelujah. Nhasi ndiri kuda vanhu vanenge vachinyanya kufara naye. Yes. Regai ndigamuchire Sunday school iri pakati pedu mangwanani ano. Vadiki vose vari pakati pedu veSunday school muzita raJesu Kristu. Amen. Zvinogoneka kuti vachiri uko kumatende uko, but tinongofara kuti tine vana vari kuuya muimba yekunamata vachidzidziswa zvakanaka naMwari wamasimba ose muzita raJesu. Amen. Regai tifare zvakare kuti tine vana vechidiki, vakomana nevasikana, veyouth vari pakati pedu, tikugamuchirei zvakasarudzika muzita raJesu Kristu. Hallelujah. Vana baba nana amai vari pakati pedu, inzwai kugamuchirwa mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Regai imi vana baba nana amai ndimbokumbirai kuti mumbosumuka mbichana pamakagara, tingogamuchirai zvinenge zvakati sarudzikei naye. Vana baba nana amai, vana baba nana amai, mungosumuka. Wonderful, wonderful. Wow. Youth ngatingopemberai muimba yaMwari tichifarira vana baba nana amai ava. Vakatengwa neropa rinokosha ramambo Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Garai zvenyu pasi. Munozakana uchitonhora so zvoda kuramba vanhu vari very active vaniri. Kuti vanhu vasanyanyotonhorwa asi vanakidzwe vaitirwe zvakanaka mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Regai tigamuchire pakati pedu tinana gogo nana sekuru naye. Ndichakumbirai kuti munongoita a wave offering vana gogo nana sekuru. Vana gogo nana sekuru. We want to welcome vana gogo nana sekuru. Vari pakati pedu, tinokutendai nekuti muri kuitira zvakanaka muimba yekunamata muzita raJesu. Vatungamiriri vose vamapoka akasiyana siyana, vemapoka akasiyana siyana, ku youth, ku Sunday school, kuma soul groups, we welcome you zvakasarudzika mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah.
my deacon, my deaconesses, my elders, we want to welcome you. Mangwana nano muimba yakuna mata mstara Jesu. Hallelujah. Regaindi gamshire our vice chairman babana maima nire muzitara Jesu ne board of elders ne vose vatungamiriri muzitara Jesu. Hallelujah. Vafundisi vari pakati pedu tinogamuchirai mose. Ngatingoombera emaoko titenda Mwari nezvapupu zvevafundisi zviri pakati pedu. Tinotenda baba vedu vanotiitira zvakanaka, Mwari wekudenga anotipa vafundisi pakati pedu muzita Jesu. Hallelujah. Zvakadi manherana yatimbowedzera kufara. Vamwe ndichiona kuti vamwe mama kamingomira saka ndasinyatsoona kuti muri kufara naye. Mangwana nanoka. Yes. Mangwana nano ini ndatofara zvo ndatozwa rakutokumberi chaiko. Hallelujah. Totifare mangwana nano kuti tina baba vedu naamai vedu vari pakati pedu mangwana nano. Muzita Jesu. Amai vavapo manje naika vari kutichengetera baba vedu zuva nezuva. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Tinokutendai baba. Nokutendai amai muri kuramba muchichengeta baba. Baba vakamira pano havambozeza vanonyatsodzidzisa sababa nai. Izvozvo tinozvifarira kunyange tsvimbo dzenyu dziya baba dzamunombosimudza munomboburitsa dziya. Tinototi zvakatiitira zvakanaka nai. Ndiri kunyepa here nhai vamwe vangu. Nhasi tina big brother akavari pakati pedu nhasi. Tinoda kutenda kuti Mwari wedu vanotiitira zvakanaka nguva dzose naika. The big brother is in our midst mangwana nano muzita Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Mangwana nano regai timanye nenguva nai. Secretary vedu vari kupi nai. Uyai zvenyu timanye nenguva secretary. Uyai timanye nenguva. Tivaomberere maoko secretary vachiuya. Tifambe nenguva yedu zvitiitire zvakanaka muzita Jesu. Amen. Hallelujah. Tinotenda sachigaro watipa mukana tinoremekedza vana baba nana amai vari pakati pedu muzita Jesu. Amen. Regai nditore mukana uno tizivisane kuti zviziviso zvedu zvakamira sei pavhiki rino ratapinda iri. Mangwana mande izuva redu rakanaka retinoswera tichinyengetera tichitsvaga chiso chaMwari tichiverenga shoko. Touya pakupera kwezuva na 6 o'clock topeta zuva nekunyengetera